Maziya muri kuti tipinde mdondo mdondo munema. Vasikana, muri kuonawo zvandiri kuonera apa. Katseroke mandire kako. Maiwi, ingava dzimwe maita henyu naimi mama zvoona kuti mwere dzenyu dzine nzara. Aiwa vasikana, handei katinodya kamandira. Maiwi. Iwe, mandire kuita sei? Saka uri kufunga kuti pane munhu angangokanga mandire. Obva auya nazvo okuisira iwewe munzira. Hausi kuona kuti mireti yatiri kuitirwa iyi musango rineri. Ngatisiyei zvemandire idzi tienderere mberi nerwendo rwedu. Iwe senzeni. Mandira idzi hadzina kuisirwa ini ndoga. Asi taitirwa tose isusu nemhaka yekuti tanga tava nenzara. Uri kukanga mwere senzeni kuti mudunhu rinoti. Tine vadzimu tine mhondo dzinotirwira nekutichengetedza. Zvakare dzinotipa chikafu. Ndipa chikafu chatapiwa ichi. Uyai tidya asikana musapedza nguva. Iwe netsai, siya mandira idzo. Teerera vamwe kana uchitaura siyapo. Maskana ndokumbira mundibatsiro pandakamira panapa handisi kukwanisa kubva pane chinhu chiri pasapa chiri kundidhonza zvine simba chiri kunditadzisa kuuya kwamuri vasikana ndibatsireiwo kani ndikumbirewo vasikana iwe indochinyepa iwe sandiwe netaiwe chokwadi inini ndini netaiwe chokwadi hama dzangu ari kunyepa musikana ibatsirai nini vasikana ndokumbirawo kani mundibatsirawo ndibatsirawo vasikana ii ari kunyepa uyu sandiye netai wenyu wamunoziva wemazuva ese inini ndini netai wenyu vasikana nyatsotarisai ndini netai chaiye chaiye zvino tozova sei kuti netai watagara tichingofamba naye ndeupi wacho imimi makangofanana kudai netsai wedu chechee ndeupi ndozvandiri kutaura wani kuti inini ndini netsai uye musamuteedzera anopenga uyu sandiye inini ndini aiwa ndini netsai kandi musamuteedzera uyo wandiri kukuudzai wani ndakuuya mati I'm going to go to the house.
kachembere kapi solo kuona wega wega ipapo pakati pa rume vesa apana kana umwe chete ari ukaona nai varume pana kachembere kamuri kuona here zvikutorwa na solo Mandira munacha mukuona akakachembere kare akakutouye koko kakuye koko akakutouye koko nai va solo ukati njere dzako dzichiri dzakaringana ndambozvitaura ini paya kuti solo zaira uri kudya iri siyana naro nekuti ndora kanziri chatichengetedza tarisaone manje wakona zvimwe zvinhu zvemusango muno zvatisiri kuona ima varume ngatienderei mberi nerwendo rwedu kuchiri kuchena kusati kwasviba ngatisiyanei nasolo uyu adhanganyika newawo wauri kumwoyo matanda mupfungwa dzake handei varume pakutouya wafunga zvekuda kutonirwisa manje ndatokudhokonyera kadzisekako kamwe chete kauyo nako sada usina chunhu ako dhoko ndatoka dhokonya Chitochema, iwe ungamire mujinga menzira mandofa mena menini utosere chitochema kazise kaka kachato moshanti na yende Sinorema Tisqueo Aswera se amai Taswera zvakanaka kuti waswera oyewe Taswera Ndingaonawo kadhura. Kwete, kadhura hasi pano. Kwanga kwakanaka here? Wangu, ndanga ndauya kuti ndimuonewo semumwe wangu. Zvakare wana mambo baba vako iye waona kuzvinzwa. Vakati havachada kuti ufambidzane zvakona kadhura. Uchamira mukomana achabva kusangoko awana zai. Ndiye mukomana achakuroora iyewe. Kwete zvakadhura izvi. Ibva hako pano usati wandipinza muna taisire wana mambo. Famba uende. Munoreva ida mai asi kutaura chokwadi chinobva pasi pemoyo wangu kadhura ndinomuda nemoyo wangu wese handifunga kuti vakomana vakaenda kusango kunotora zai pane wandinga kwandisa kuzofambidzana naye kunze kwakadhura ndosaka ndanga ndauya kuti nditaure naye ndati hazvigoni kuti ndipikise zvinenge zvarehwa namambo unondinzwa hazvitokwanisike mambo chavareva vareva mambo vane moyo mukukutu usina ane kanani anokwanisa kuudzwa tora nzira uende kumba kwenyu hongu amai ndinobvuma kuti baba vangu vane moyo mukukutu asi vane rudo neni handifunge kuti vangazokuitirai utsinye nekuti vanoteerera zvandinenge ndataura inini Eya, watotsanangura ukati vane rudo newe kwete neni. Kureva kuti mambo vanganzwe iwe kwete ini. Ine nechandinoteerera ndi mambo vanotonga dunhu rino kwete iyewe. Mambo zvavanenge vataura ndozvatinoita kwete zvataurwa newe. Hauna simba ringaenderana namambo. Famba zvako uende. Siyana nekuya pano uchitsvaga mwana wangu kadhura unondinzwa. Amai, asinga muri munhu kadzi seni. Ndinokumbira munzwisise zviri kuda moyo wangu kadhura ndikwanise kurarama ndisinaye kwete ibva pano zvako ndati handichada kukuona pano famba udzokere kwawabva ewe ndasvinzwa dzimwe hama dzako kana ama dzangu dzose Havadi kuti ona tiri tose Rudo vaviri ndizo zvaziri Wechitatu ana kuchena Sango ndiro dondo rotofamba Vaskara mukono zvandiri kuona here? Muti une mazamu akaita kuti tikwi. Naimi, muri kusekeiko? Chechiri kusekesa ipapo? Iwe,
watanga kazo kushoropodza zvinhu zvemusango. Hatina kuzi tisashoropodza zvinhu zvemusango nekuti sango rine rine here. Iwe uri kuramba uchingoshoropodza. Wakangana zvaitika kuna Netsai. Ngatingogara ipana apa isusu tingozorora. Tozoenderera mberi nerwendo rwedu. Kuyera kuita seko. Ehe, isusu taona mutu nemazamu mahombe kudai. Akatokunde vamwana vatinaoka. Vamwana tu mazamu tudiki diki tunoita kunge tuvana tomusegesa. Preki, wakatokundwa kamazamu nomuti tati. Ah, kana ndadozviona vaini kuti una mazamu makuru anodova neminyatso. Chasara ndicho kungoti ubude mukaka tidomwe edu. Taura ako dhafunge zvihanda. Ini nhangu vasikana ka, mungaramba muchingotaura nyaya dzenyu dzamukutaura idzi. Ini nhangu ndakusimuka ndichienda. Nekuti handisi kuda kubatanidzirwa pamwechete nemi muri kutaura nyaya dzenyu muchishoropodza sango rineri. Iro rakanzi rinoyera. Ini nhangu ndakuenda. Rabata kashavire nyana senzenu makunyepera kuti regai ndiende handisi kuda kubatanidzirwa nemi. Kana uchida kunofema unongosimuka zvakanaka unozvifemera kuruti rwako uko. Kuti uda kunyepa kuda kuti tsvagira nyaya panapa. Oi, regai ndifambe hangu ndichifema ndichienda. Asasikana ka, senzeni chaari kutaura chokwadi. Madii maregedza kutaura zvamuri kutaura. Wandakaudzwa paya kuti sangori rinoyera. Ini nhangu taura chokwadi, ndinomwe wavamwe vanga vasina kuteerera. Ine zvandakutya kana kuzvitaura. Saka imi kana muri kuda henyu kuramba muchienderera mberi, taura henyu megai ndakusumuka. Asi musazoti hatina kuyambirai. Haya, tagara tese tirotongosunga tichienda asi tatozviona kuti muti uyo nemazamu. Patichatofamba kuenda uko tinenge takutotarisa zvimwe pamwe tichatoona zvimwe zvakawanda futi handei. Sango ndiro dondo rotofamba teka. Tinunureiwo titarireiwo. Zvaramba zvinorema. Chinyararai mukunda wamambo. Zvino imi mukangoramba muchingosvima musodzi. Moda kuti isu tizoita sei? Ona ruzivo. Nemadiro anoita kadhura. Kana nanhasi mwoyo mangu achirimo. Amai vake chaivo. Vahindida nemwoyo wese. Asi nhasi wanga uripo. Chidzingwa pachivanzi sembwa. Wotaura kuti ndisiyane nazvo zvakadaro. Unoreva idiwe. Zvinorwadza mukunda. Asi imi mukangoramba muchingochema, isu tozosvika pakuchemawo. Ine zvangu, maonero angu. Madii machingoregedza. Kuramba muchifambidzana nechidheya ichi kadhura. Kana vakuru chaivo vakataura vakati zvidonda, hazvidondani. Imi nakadhura uyu hamudondani. Nharo dzamuri kuramba muchiita idzi mukunda wamambo, zvokwadi muri kuteya nzou nerivhi. Nyarara! Uri aniwo kundiudza kuti ndisane nakadhura? Pandikasangana nakadhura waivepo iwe? Waivepo? Saka zvounotaura unozviwanepi? Inini kadhura ndinomuda. Kuzvida kana usazvida kadhura ndichadanana naye uchida usingade. Uri kuzvinzwa? Posheka. Mambo wangu. Zvandanzo zvichitaurwa nemwana sikana wenyu kuseri kwemba huko. Zvatondikandisa mapfumo pasi. Chicha ukandisa mapfumo pasi nemudzimai wangu.
usanditaura nyaya dzosingwe nemadimikira. Nyatsotaura nyaya kuzvizere kuti utaura muchidimbi chidimbi. Atoratidza kusaterera. Ndamunzwa achichema kwazvo, achiti achiri kufambidzana nakadhura. Handiziyo kuti munopaonawo sei. Achiri kufambidzana nakadhura. Mwana uyu atererero. Zvinogumanawo ndikatuma kusangu vakadzoka ndinovaita sei. Iye achiramba akanamirira nakadhura. Ina ndidutu kana ndaudza munhu chinhu, ndoramba ndichingochidzokorodza zuva nezuva. Sei achida kuti mashiripiti aramba achiitika mudunhu rinoro. Vakomana, endai munotora kadhura muuye naye pano. Ndinyatsonzwa kuti nyaya yake iri papi chaipo. Zvakanaka itsvangami. Tiona tiri tose Rudo vaviri ndizo zvaziri Wechitatu anakuchena.